Saka izvi mutape. Aiwa, musakalo. Stage by stage. Ungotenga kaso. Yey. Yekudi. Munoziya mbe washaka. Chititauri maita kwa famsole wana. Maiguru. Inini ndiri kungirisa kuna ava. Munobva panapa. Satizivi because toda kwa maisimba pamira. Ndiri kuuya nonomandi. Musatanga mapa. Amandi vanonga chitori panapa. Ndiri kuuya. Stare mumozani. Sheroni. Toda kushuya nemashoko manje. Kuti awati tumbe. Vakaoma. Kugadzira muchembera kadai. Kwedu kutori nevanotoneseka vasingatokwanisi kufamba. Asi apana. Zvinoitawo here. Saka izvi mutape. Inini manje ndakauya nemota ndomutakurawo zvindombozondoratidza vepakwa zvinoita. Moda ngondiratidza kuva nditi. Abo, zvinda Pamba pangu pamutape. Ona huku. Urari kwambudzi zvingada huku. Ukitori nane remze. Chisimukeni kwasimukavo. Ndozoponywa kusimuka pano. Ndobata. Ngembaba mukambona mukadzi wangu nyomini. Tomuona ngemandi. Alright. Ya, ndichataura naona mutapa. Anditi. Havafaniri kubvasi. Kuti vanofanira kuti vakabva pawadhi iri voyemurwa ngemuntu. Zvitiri pamadzimambo tineyemurwa totakura chikaranga ndoziya ndakawana kubhekita. Aiwa basa rimunaro rimataura panapa munofanira kutakurwa. Nenda pawana mutape apo. Nenda pawana mutape ameshiratidzwa vakafanana nauyu. Saka vana mutape vanonga vasingamudi ngati varege vakadaro ngoti vandandereya dzidini dzinetseke. Handitika. Saka ini ndaona ingafanika mungamura mangu. Ndizokwanisi kupromisa ipapo. Aiwa, hamusi kupromisa. Changu handi ndasvika panapa. Kungotakurawo kana yo menyamboiswa parafini ndoisa mondoona. Ndo pamba pamutape vanhu. Alright, no problem. Alright, tinotenda. Alright. Isi guys amana nhasi tatsikwa nevehumambo kana kuti nevehushe inandizonyatsoziva maprotocols asi vana sabu kana kuti vana mutape ndo vauya vakati toda kuti mumboti mutaurewo nani nevehushe vafara nezviri kuitika pano, so ndo vamuri kuona vese vari panapa. Zvatichaita ndezvekuti mutape imimi handiti mosimuka motanga kutiudza kuti uyu ndiani uyu ndiani uyu ndiani kusvika mapedza kuti vanhu vazivewo. Handiti imi mutape then mapedza kudero mochizotiudza kuti ava vanonzi ningi ndo vaakutaura nekuti vane mashoko vavada kutaura. Tapedza kudaro tozosimuka tichivaratidzawo zvatakaita. Handiti right mutape uya padhuze. Alright, usavhunuka kumusikana nyasoni zvakanaka. Uzwa mazuva ese. Agara kadai suti agara sefamily trifamily. Musikana anonzi sister Shero vakakabatsirawo futi pane kadai suti ne agara kadai so wanzwa matete. Toti pachivanhu chetoti ndoda yomuvillage medu. Right. Takadai so uyu munina wangu unonzi Tafadzwa. Ndiri mutape deruko. Ndiri mutape chitimana. Usapisa kamera. Ndanga ndichida kuti mutape deruko vachiti vakavhara vakatasa pasi. Ndikutaura. Right, ava ndi headman 4 corner Chinyankwakwa. What 29 but akabatana tesaka what 28 but akabatana tese tiri family 1 pa umambo wedu. Right, pamushapa tiri kuvaka panapa paro vakasita Shero. Ava achirishanyira wesusu tati vadini vaone zvotika muwadhi atiri nayo kunoko. Right, ava togara ndi baba vangu wofuti ndi sabu ndi mutape Chipadza vaya vakadai so vachifamba vakadai nonga ndi zvifura muchona
zviruta na sister Shiro. Mtapeo. Ava ndo maigurova vana mutape avava vachivawo mai mutape wofuti avo ndi mai mutape wofuti uyo muzukuru wedu uyu ava madhavo nemwana wavo nemuzukuru waya ndivari kubatsirwa nemusha unowu saka ndofunga kuti mese matona ava ndifokona chinyankwakwa vari ivo second number yachifi vaonawo zvamadini zvomabatsira nazvo ndofunga kuti mandinzwa zvandotaurawo sister nevamwe vachationawo papi nepapi dhangi saka izvi zvatokwanisa kuti kini mukuru wedu vakuda kumbotaura mashoko pamusoro pezviri kuitika pano saka chitaura itinzwi pamusoro ndaikumbira kupa uyu alright ndiye mutevedzeri wangu alright ane nzvimbo okay taura izvi aiwa sinotenda tasoita chikabanga chokumwa nedhona rakauya kuzobatsira muwadi 29 ava ndimama wangu ava ndo vakanyamunya kutumbura kuti ndenge ndakamira pana pakuda kwavo mai vava nemurume wavo akashayika uyo mwana uchiya chizukuru icho saka tiri kutenda dhona rakauya kuzoonawo kuzosapota muchembero nevana vakwe kudukidza nani nahedhi vedu vari panapa vabva kuwadi 29 uko kuwadi 28 kunana chief garawa uko saka vari headman mukoma wangu zvekare ndezwa mutape chipadza ndiri muvhileji pamhiri pamusazve apa ava masisi chero ndinovatenda nokuti pavakatumwa nedhona havana kuda kudya mari vakati regani nobatsira chii muchembere saka naipapo tinovatenda zvikuru ava nemai guru mukadzi womukoma wangu varivo village secretary womunomu malainomu ava nemai guru mbuya utano vomuvillage munomu mani maderi uko saka mufamba zvakanaka avo ndo mabhiridha edawa iyi ndo imba yacho ndatenda iyo ndiyo toilet muone kunaka kwazvo sare kuti muvape ng'ombe muvape ng'ombe nembudzi mbiri dzekuti vanozobatsirika ndatenda point of correction pamati anzi akatumwa nadhona inini ndini ndinososa ndingirikini zvacho saka ndingati ndakatumwa nadhona varienzi saka tinoshanda nemapartners ndovati tichishanda nawo tinoita zvokukampena kuti stage yega yega seipapapa takuda kukampena kuti matanda edu epakitchen anga achikwana kuzi ndo atishotei pamombe ndingakurira nhema misha yedawo vakwa zimbabwe yakawandisa izvo zvichibva pano toda kuenda kwamaisimba kumusoroko tapedza tobva tatiwo aiwa manikaland tabata takubva takuenda kunemwe province because takamboshanda masvingo toidentify macases akaita seiwaya tatinawo pano tichibatsiranawo zvakare tisataenda mberi dangotenda vanhu vari muno vandamai kana tondovati ana mbuya vangu hangu vakamira nesu kubva musi wekutanga kusvika zvatobva tatoone more than a month tiri kunoku tichibatsirana navo nana mutape vedu ava vanoenda kumberi kwemombe zvakare zvinhu zviri different kuti kana kuti zviri unique kuti zvinge zvichiitika panzvimbo because kazhinji maleaders anogona kutiza basa vosiyira vanhu kana asatozombovaona panzvimbo nekuti vanenge vachiti chinhu hachisi changu asi isusu kunoku handizvo zvatakawana takasvika tichibatsirwa nani nana mutape venyu handiti ndo zvanokwanisa kutaura ende ndozvitenda kwese kwatinoenda tichangoramba tizvitenda because chinhu chekuti vakapruvha vanhu vazhinji wrong kuti kana ngouri leader unokwanisa kungochibata zvinhu panguva yacho right chipirai kwamabida kupira toni handizivi protocol muchivaisi ndobasa risakaona baba vangu right nyaya iri panapa pamusoro yemichael ini ndinotenda vana vationavo vakati baba wei uyai tizoona dhona handiti ende ndiri kukumbirawo kuti dhona iri risatanga rabva panapa ndiri kuda kuzorikumbira kuti riuyewo kumba kwangu nditori nevamweniwo vanotoneseka kuti vadzidzise variyo vanonyepa kuti kwai kune madhona ndotenda mutape wamuno ndotenda zvevana baba vamuno vaita kukurudzira kuti mai ava vabatsirwe pakushanda ndapedza hangu akawanda angatoshopo ende ndadokodera
Irizona ndaita. Eni ndatofunduka neya. Isaka izvi mutape. Aiwa, musodaro. Stage by stage. Ungotenga kaso. Yey. Yekudi. Munoziya mbe washaka. Maita pamusole wanamutsa. Maiguru. Inini ndinokumbirisa kuna ava. Munobva panapa. Satizivi because toda kuda kwamaisimba pamhira. Ndiri kuuya nonomandi. Musatanga mapa. Amandi vanenge vachitori panapa. Ndiri kuuya. Zita remumozani. Sheroni. Toda kushuya nemashoko manje. Tinobonga yambo. Vakaoma. Kugadzira muchembera kadai. Kwedu kutori nevanotoneseka vasingatokwanisi kufamba. Asi apana. Zvinoitawo here. Saka izvi tape. Saka apana here. Taurawo kuti zvakati. Bepa tatisina because sisi takangopuwa makesi sekunoba takashande naye. Inini manje ndakauya nemota ndomutakurawo zvindombozondoratidza nekwangu zvinoita. Moda ngondiratidza kuva ndiri. Abo, zvinda na Pamba pambo. Pamutape. Bona kahuku. Uri kwambuti zvingada huku. Ukitori nane remze. Chisimukeni kwasimukavo. Ndozoponywa kusimuka pano. Ndobata. Nembaba mukambona mukati wangu nyumba. Matoro muno. Mambo Nori wana pa TV. Pa TV go wana TV tira. Saka chingomira imbote ndichitaurawo manje nditsira kwa ku department kwangu. Right. Baba mototeererawo ini. Apa izvozvizvi tipa stage yekutakusa mafloors. So takusa mafloors. Saka tisatagara tichazongopesa kuti tichiona final product yedu because tinodocumenta everything chatetichita panapa. Nyangwe tikapuhwa chipikiri chinofana kudocumentwa kuitira kuti pave netoti transparency kuvanhu ndoichita sei ndishanda nawo. Saka inei ndo hozi yatakatanga kuvavakira patikasvika. Unfortunately bhiridha vekutanga ndakavafaya because ndaida zvinhu zvine kaukwaliti mukati. Saka ndobva tazouya neava ndobva vazotanga kuplasta mukati then nemafloors. Tobva ipapo toenda pane the second building ndo iyi kitchen. Saka kitchen ndo yatakabva tadi ndini ndakachuzawo zvakare the siting yedu kuti ine iri papi uye kuti vanga vachisirwa chibhenji chekuti vanozororerawo kwagutu ndo zvakazara izvi. So handizoziva kuti kunoku zvakazara but taida kuvati isusu sisi vekumasvingo tisiyewo emaki yekuti chibhenji ichi zvakazara kumasvingo. So ndosaka takaisa izvi. Normally zvinofanira kutenderera imba yese zvichigumira apa. Ndo zvakaita makicheni ekwedu izvozvo mazhinji achoni. Then chikuwa cause izvi tiri kucontemplate kuti toita sei kuti tidzudzure umu. Saka ndo zvatachazotaura namutape kuti vatibatsire neivhu rachoni richiuya. Inini wofu zvakare naava nambuya chikari nanambuya deriko I think neanother lady change tichivadzudzurira mumba mavo so that most of mafloors mukutoona apa vanzi ngavaise zvitina ndozve apapa. Then marata edu takatotenga kare ekuti tinge tichifa panapa. Tobva ipapo tobva tauya uku because apa pandikare muchibva papa nezimbuyu ranga rakaita zimba rakabviswa ipapapa. Ndobva tadecida kuti
isusu mashedhi angari apa paanova mahedhi aya achiri kuda kuzoti abviswe zvakare. Takaona kuti hedhi inokwanisa kuunza nyoka dzakawanda zvakare, plus nenhau yekuti taida kuisa building yedu toda kuti kana tikaisa building inofanira kuonekwa kuti there is something chiri kuitika ipapo, anobva uku anobva uku, plus the issue yekuti pane mwana musikana. Saka takaavoida maissues kana macases ekuti even izvikomana zveda kunyangira muzasi umomo hatisi kuzoda unzwa kuti wakaya nemumahedhi wakaya nekupi nekupi. So that's the reason why takati ngapabviswe mazimiti ese anga ari apapa. Saka umumu munogona kuuya muone kuti munenge muri muchii. Ndini ndakachuza this setup because I felt like vanhu ndoziva kuti vanoshora kuti maybe vava vasingadeserve kuti pamwe vanofanira kuita bathroom netoilet. So but inini personally that was a gift yangu yandakati I think vanodeserve semunhu wakanga achivata pazhe kwemakore nemakore. So iyi ndo ine iri toilet yavo iyi, wopinda wobuda, then munomu ndo mubathroom munongogezerwa chete. Saka munomu ndo mavanenge vachigezera. Saka ndo setup yedu yatinayo panapa, and I think this is the first setup yataita pa project. Normally tinosungoita toilet chete, but tachinja this time. Then I chose kuti ngavaitirwe a Blair toilet ne bathroom. Then from there amuri kuona matanda esa taenda unomatema kujiri kwacho kunobvumidzwa kwachoni, then ndibva tatenga waya vatanga kugadzira jira already rematanda with these ladies. Ndo basa redu tatichiita irorero. Saka mukuona kuti kusaidi uko kwasara padiki diki kuti pavhare ne this side tobva tapedza. So tikapedza zvese topaplaskwa pese tichapenda. Tine macolors atinoshandisa isusu kushema. We use black and grey. Ndo macolors edu. So mabuilding edu ese hatimasiya akadai, anofanira kusara aine chi akapendwa. Madoors atiwapo kudhara changosara kungoti tiise. Mabuilder munoona ndekwagutu zvakare kumusha kwedu kwatinobva. And also the guys vanouya kuno vanenge vakarecruitwa nababa vangu ndo vanotibatsira kuti sei kurecruita maworkers. Normally tinomboshanda nemacompanies, but then this time takamove away from companies tikati toda ma-individuals so that we can also promote them in terms of their business. Ndo zvatakazviitira izvozvo. Saka tibva panapa tinoshanda netarget sekuti apa akauya I think almost every day by 4 o'clock teta tomuka 5 o'clock vanhu vatotanga kutoita basa tikutira kuti tiende kunew setup yedu iyo, because taifanira kunge takaita 1 case per province kana kuti kuno uku. But unfortunately vanhu vakabva kana kuti fortunately kune vanhu naivo maisimba ilakiro ravo ravakaita, vanhu vakati ngavavakirwe something. Saka ikoko kudhara kwatone zvidhina, kwatone jecha, kwatone neivhu rimwe rinofanira kushandiswa uye nekuchera toilet. From there takubuda muprovince because we only choose 2 people per province. So kana ndakachuza 2 kunoku ndakutoenda kama Matembereland kama Mashonaland because ndinenge ndine 2 cases per province. So ndo zviripo, asi katapedzawo zvakare I'm sure chatoka break edu imwe handizivi, handisi Mwari hangu anokwanisa kuona zvemangwana, asi ndo zviripo panguva ino. Dagi yakutaura saka isisi tomuona ngemandi. Alright. Ya ndichataura naona mutapa anditi havafaniri kubvasi kuti vanofanira kuti vakabva pawadhi iri voyemurwa ngemunhu. Zvitiri pamadzimambo tineyemurwa totakura achikaranga ndoziya ndakawana kubhekita. Aiwa basa rimunaro rimataura panapa munofanira kutakurwa. Nenda pawana mutape apo, nenda pawana mutape amechiratidzwa vakafanana nauyu. Saka vana mutape vanonga vasingamudi ngavati varege vakadaro ngoti vandandereya dzidini dzinecheke handitika. Saka ini ndaona ingafanika mungamura mangu. Ndizokwanisi kupromisa ipapo. Aiwa hamusi kupromisa. Changu handi ndasvika panapa kungotakurawo kana yo menyamboiswa parafeni ndoisa mondoona ndo pamba pamutape vanhu. Alright, no problem. Alright, tinotenda. Alright.